Unejamba munyama wazama kwese zvichirama wari kuti uya muyambutswe sekurishasha kukura tunge wane 10 years warorwa hausati vane mwana uri kushaya mbereko aiwaka uya muyambutswe waroiwa washungurudzwa nemweya yemadzinza wari kuti uya muyambutswe tasvati uya muyambutswe sekuru Tasvu makama
Takapo. Ngoma dzakatonaka. Oh. Sanganiseto. Tore mwidiketo. Mururu zvekare. Mururu nomuridzo. Kwazoi tatekuru. Aiwa isu tiri pano apwere wenyu, aiwa miri nongoti apo napo. Kujoko mgudho kasaririra mugura, pamwe padora pamwe hapana. Tati aiwa tukudanei makuseni ano.
Nokuti patigere pazuva tati tikakuda naye makusenyano sekuru wako makaita Mwari mwezuro. Kuti iro zuva rechitanhatu amene noti kudisa tate kutaura pachirungu. Makati munozva munoita musomugovera. Munoita tupfuko twenyu. Tokungodonhedza parurimi. Umwe nomumwe kuti adonhedzewe parurimi kana asina mazino amere kana ana maronda pahuro yapore. Ndo tupfuko twenyu tugere apa utu. Pamakadedana kutaura muchiti izvo. Muzuva ndinaita tupfuko utu. Ndichashedza vese. Vanodzudzika, vanotambudzika, vanorwara, vanopfukudzika. Nevane nzara nevanonyota. Kuti wogouya wogogodza mogovazarurira. Wogokumbira mogovapa. Wogotsvaga wogowana. Natoto hari twenyu twamakataura. Saka handina akawanda ndikakurukure. Nokuti kuchengetedza mupini kwakasvika kamupini kupera. Saka tateguru anoziva anokuda nai mose. Mabva kumativi mana akasiyana siyana. Vabva Hwedza, Goto Doroha, Murambinda Uchecheche Chiredzi Zaka, Burawayo Plum Tree, Kariba, Wange, Chinoi Guruwe, Nokwana Mudhindo nokudande kumsarabanuko, Kuchikafa, Mahuwe, Wese nokwa Mtare Rusape, Newo muno mumabvuku, newo kumeborini, mese muripo pano. Ndingawanze kutaura rega nditaure ndichimhanya. Munoshedza vese. Vekuchesa rushinga nyama hobogo nyama tikiti ira bhodha chiokoto makuni hoko mchero. Zambara bandimba tsenga mtasa mdzinga dutu bhindura dharweni. Mazowe nokwakadaro daro kwa musina kusvika kana kuti vasingauye ndo kumeborini nokuti amukuzive tateguru. Handidi kutaura akawandisa. Ndinoti kunaanzwana achano. Apotsana nokumwa, apotsana nokupona. Ndinokutenda vazukuru. Sekuru vazukuru venyu ndivo vazopona. Ndinotenda. Zvakanaka vazukuru. Apa nikayangana ndikuona nkhope dzikutekadzika kureva kuti murikufasa. Stopea. Ndacherechedza mose vazukuru ndiri kuona zviso zvenyu zvakasvinuka kureva kuti mese muri kufara ndizvo kavazukuru. Ukahamba kuti ine Tasvu. Wakanzwa kuti ini Tasvu. Kuti wabwera pano nakakatiziwa nawene. Wakanzwa kuti wauya pano nekumanikidzwa handisini Tasvu. Muntu ambwera kupita pagedha apo achifasa kuti ine ndafika pamvuto ya kusiya matenda. Vose mazukuru vangu munouya pano kupinda kwenyu kwamunoita pagedhi mundipinda muri vanze mangu. Munouya muine mufaro wekuziva kuti tiri kuenda kwasekuru Tasvu kunoperera nhamo nematambudziko edu yose. Ndizvoka? Ukahamba kuti siku ramugovera reka siku raitangatira rero. Kana tichireva nezvemusi wemugovera kufanana nezuva ranhasi. Siku rakuti matenda amare. Ndo zuva randakapikira kuti urwere nezvinetso zviri pane mumwe nemumwe zvinge zvichigona kuparara. Ukaona munango ampita apa kuzopaswa mowa ata ndimamarine mowa. Iyo pa wapita pakindara kuna kuzari kupita unyabezi. Tinoona vamwe venyu vanouya pano musi wemugovera musachimbidze kuridza mururu kana ndisati ndataura bhosi chamaridzira mururu amusochiziva kuti chii. Zvanzi nasekuru tinoona vamwe venyu vanouya pano sekuya kwamaita tokutambidzai kakomichi kedoro wogoramba kuti aiwa ini handinwe doro. Iwe unoramba kuti haunwe doro rumupostori wamboya pano pasekuru Tasvu wawirei pan'anga uchiziva kuti rumupostori. Saka munhu wese auya pano kamukombe kanongonzi svutu nekuti wauya kutsvaga kurapwa kanorapa kamukombe iko kaya. Manzwa kavazukuru. Ndoti ngane ichitika masiku ano
ine ndichitarini kuti mundu kana wapita kugeresha wachitadzwa kuipa, kupita kunyabeza wachitadzwa kuipa. Ine ndisurarini zvinhu zvichitana vantu pasiko. Ini hangu handishore chikaranga chenyu kana chitendero chenyu chamunoita. Asi ndinoti kana mauya pano kuuya nenhamo dzenyu titsvage kubatsirana, saka ngatibatsiranei. Nomva mundu achida kuti ukapita kugeresha warasika, ukapita kunyabezi warasika, ai. Ukamba mundu aita zvimenezo iye ndakurasika. Tinonzwa vamwe vanoti ukaenda kuchechi warasika, watevedza chitendero chisicho. Vamwe vanoti ukaenda kun'anga kunana tateguru watevedza chitendero chisicho. Zvanzi naSekuru kwete, dzose inzira dzinoenda kumwe chete. Ukumva? Mazvinzwa here vazukuru? Ukamba shoko ati Mwari navazimu chinhu chimodzi. Kana muchinzwa mashoko ekuti Mwari nevadzimu anoreva chinhu chimwe chete. Kulibe dziko ripe muzimu. Hapana nyika isina mudzimu, hapana nyika isina Mwari. Kulibe dzinza ripe muzimu. Hapana mhuri kana kuti dzinza risina mudzimu, kunyange zvikanzi muri vaapostoli. Mudzimu wenyu munenge mutori nawo. Uye unotofamba nemi, unotokuchengetai. Kana ukayangana Chero makacherechedza vazukuru, mundu ana dzina na mtupo. Munhu woga woga ane zita uye ane mutupo. Umva pala. Muri kunzwa zvandiri kureva? Palibe ana dzina rimodzi angonzi chimuti basi. Chimuti chakunyanya. Hakuna munhu ane zita risina mutupo. Munhu wese ane zita rakanodana asi ane mutupo, kureva kuti ndodzinza. Umva pala. Muri kunzwa here shoko rangu vazukuru? Benango mudzivarini ife mazitateguru funa kuti tifotokoze kukuudzani kuti kulibe nyumba ilibe chidawo. Zvichibvira mungadai musingazive, asi ini tateguru ndiripo kuda kukudzidzisai kuti muzive kuti hapana mhuri isina mudzimu. Ngumba. Mazvinzwa vazukuru? Batisisai pa. Kana ukayangana kumwezi kuya kuna mwezi kuti ife masvikiro timbwera rini, kuna mwezi kuti vantu achisarira nkobiri pakukwatira. Kana makacherechedza pamwaka yedu chaiyo yegore, tine mimwe mwaka ine zviyera yera. Munonzwa vamwe vanoti nguva yakati chikaranga chechivanhu midzimu haite zvakati. Nguva yakati chivanhu chakadai kufanana nechekuroora hachiitwe. Zvinoreva kuti inguva yachona yakatarwawo iyoyo navadzimu kuti chivanhu chedu chigone kunge chichitevedzwa. Ndidzo rini? Handi ndizvo here vazukuru? Kana kumaminda kumamisha kumugara kumarezeva mumva kuti isi tina siku rakuti kupita mukangana pachishanu chisi kupita rini kudimba. Ukapita kare waipitira Zvamakani waijewa na mpondoro. Hanzi kana kumamisha kumaruwa kwamunogara uko chivanhu chiriko, munotonzwa tine mamwe mazuva ekutoti misi yakati newakati hakuendwe kumaminda. Wakaenda kumunda ikoko kare kaikaya waitoti ukaenda uri musi wechisi wakaenda kumunda kana wakaita zvisingatenderwa waitojiwa nemhondoro kana kutosangana nerodza. Umva fara. Munozvinzwa vazukuru? Zvinaba tikayangana chivantu chatu masiku yanu kutipata na kusiri kubanja. Asiko zvino takacherechedza icho chivanhu chedu, tsika dzedu dzechivanhu isu vatema hatisi kudzitakura nemazvo. Chirungu chawandisa. Ngumba. Mazvinzwa vazukuru? Kare ime iri fara nofuna kureva lero ndifuna kuti mukhale nalo mupfuwa. Ndine shoko randiri kuda kutaura nhasi. Shoko iri ndoda kuti mumwe nemumwe arichengete agare naro achiriziva paupenyu hwake. Ngumba fara. Mazvinzwa kavazukuru? Ukayangana manango makore kuna njala nchitika asiya chaka chino yakuipa. Makatarisa mamwe makore ese apfuura aya aisiitika nzara, asi nzara yatatarisana nayo negore rino njikukutu. Mamba fara. Marinzwa shoko iri? Tangweranyi. Sei iro gore rino kwaita nzara hukutu fanana neiyi? Mukayangana mumamisha mpakukhala. Makacherechedza pakurarama kwatinoita mumamisha medu matinobva umu. Tsika zedu dzachivantu. Tsika dzedu dzechivanhu. Zvawanda kuchitika mumamisha mawanda muchita zvimina kandi divisi kati makuna peno madzinani muchivanhu. Hanzi mumisha matiri kurarama tichigara umu mawanda zvimina zvipini.
makuna hanzi zvawandisa makore anaya atakurarama anaya vazukuru. Mumva fara Muri kurinzira shoko ere? pai abara mwana agona na mwana wacho. Iko zvino takuona ana baba kuti vakabereka vana vavo vakutora vana vavo vaita vakadzi. Kare kare vainzi pai akagona na mwana aipita kabhagari kumbondoro. Pasi chigare zvainzi baba vakaita bonde nemwana wavo kana vakatora mwana wavo kumuita mudzimai vainoripiswa kumhondoro. Akaripa osambikwa masambiko kumbondoro. Kana achinge aripa aizonochenurwa nemhondoro kuti pasi parambe paine chivanhu chapo chakakwana. Mumva fara Marinzwa shoko ere? apa masikano anzadzi naanzadzi mukugonana, amai na mwana mukugonana, atifuna kuita kobiri. Asi iyo makore anaya chitarisai mune pasi chigare tsika dzedu dzasiyana nepasi chigare. Tave kuona hanzvadzi nehanzvadzi vave kutorana kuita mai na baba. Baba nemwanasikana vave kutorana kuita baba na amai. Mai nemwanakomana vave kutorana kuita na baba na amai. Yanzi iri nzira yemishonga yakashata yekutsvaka mari. Apa iwe ukagona na mwana wako asimuziva kuti kumpondoro kuna machinda amambo ayi. Handi munoziva here kuti kumhondoro kune machinda amambo? Inango nkani funa mfumo dakarapa, mpondoro dakarapa, iwe uchitongwa na nkani apa. Saka zvakuine machinda amambo nhau dzakafanana nezvimina idzi dzinotozoda kugumisire kuti dzinge dzichitongwa mumatare amambo. Mhondoro iripo, machinda amambo aripo, watongwa nemhosva yake achiripa, kana apedza kuripa ochenurwa kuti pasi parambe pakabata chivanhu chapo. Zvino apa iwe ukapombora mwana wako uyu jinda ramambo ukafika kuti iwe wapatiwa uchipinda museu uchienda kwa mambo kuye wazati iwe unakobiri singasi atana nakobira kuti nkani yakutomarira parodi uko kwakufika nkani kuti kusvika nkani uyu ana mzimu here uyu wabhakari kuti akusunungure. Chionai zvaakuitika mazuva Chionai zvave kuitika mazuva ano. Zvimina zvakurisa. Baba vakaita bonde nemwana wavo. Zvakazivikanwa jinda ramambo rakatumwa kunosunga baba vaita bonde nemwana kuti vaende kunotongwa kudare ramambo. Jinda raakutaura nemusungwa kuti ko iwe ona ka urikuenda kunotongwa kwamambo unozibuda here idzi kwamambo idzi. Kwadi kungondiona inini ndivhare vhare dzimwe nyaya dzacho dzese. Hati mazvona jinda ramambo raakubhadharwa riri munzira. Rabhadharwa jinda ramambo raakusvika kuna mambo raakunotsikirira nyaya dzedzedzi. Nyaya hadzichatongwa. Pasi hapachachenurwa paakuramba paine mhaka nezvipomerwa zvezvimina. Uyu jinda uyu abhadharwa mumugwagwa akatsikirira nhau dzemhaka dzinenge dzaparwa ane mudzimu here wekuti anozogona kuchenura pasi? Saka pasi pari kuramba pakasvibidzwa nesu nekuti tiri kutyora tsika dzedu dzechivanhu. Mukayangana kare kare ana mfumu maimenyiwa nhumba mamisha nhumba zamakwiringwindo ai makaona kare kaye mumisha medu matinogara umu taiva nemirawo yataipiwa nemadzishe kuti pana sadunhu woga mwaka kana wachinge waringana kunofanirwa kubikwa doro rekupetera pasi. Ndo zvaisiitwa kare kaye. vantu mukapita makwiringwindo maita pungo muripo mazi kubvuma maita uzona mbondero kuti masiku mashanu nawo kuchoka panze kana iri nkuni yambai maika nkuni muberere. Kare kaye pasi pachiri kudavira paiti pakanoridzwa ngoma kana kuti betero pakabikwa bikiro remhondoro pasi pachipeterwa pachiitwa nheketo dzematimana. Mhondoro dzaitokutaurirai kuti zvamaita zvivanhu zvamaedzerwa pungwe muchiridza ngoma pachiteketwa nheketo dzematimana pachinwiwa doro rebikiro. Zvainzi mhondoro dzairayira kuvanhu kuti zvamaita zvitafara nazvo pasi padzikama pasi pagadzikika. Saka tichada kukupai donhodzo kwemazuva mashanu mvura ichinaya vanhu musabude panze mvura ichange yakakura. Zviro kwazvo zvaiitika. Inema here wakakura karo zvaiitika. Saka nkani
ndifuna kuisira pompano ngwera umbwera zazubze patsogoro. Nekudaro nhau iyi yandiri kukurukura nhasi vazukuru yechinyakare chedu, nhasi ndaikurukura padoko ndichaisira ipapa. Mugovera unouya zvekare ndichasimudzira nhau yenhoroondo yechinyakare chedu kupfurira nayo mberi. Ndinoda kukudzidzisai mubate tsika dzedu dzechivanhu vazukuru. Ukumva Fara? Marinzwa shoko ere? Mururu nemiridzo. Ndo chinonzi chipo chekutenda kuna sekuru. Chipo zvekare. Apa rero nkana nachokera pano padesha pano. Nekudaro zuva ranhasi ndine nhau yapa kuti ndiuye pano pajekerere panze pamuri kudai zvinaimi vasukuru. Ndoti nkani imwe ndareva kare kuti masiku yano tikatandizana titandizana maprivesi kunyumba nakuti tiche padesha. Nekuti mazuva ano ndakataura kare kuti kana kuri kubatsirana tinopota tichibatsirana tiri mukati memba iyo mumwe nemumwe nhau dzake zvakavanzika zvake zvibude zviri mukati memba zvisinganzwiwe nemunhu wese. Apa ndiro nkani ya Simba yachita kuti ndibwere pano. Simba lero tifuna kuti timukonzekere katundu wache zvinhu zvake lero abwino. Nhau yandabudira pano panze kuti ndiite chikamu chedare ndiri pano panze inhau yemukomana anonzi Simba wamunoziva mose, murwere wangu wandaiva naye pano ndichirapa, wandichinaye pano zuva ranhasi. Zuva ranhasi izuva rekuti uyu mukomana anonzi Simba uyu ndichipedzisa kumurongedzera mishonga yake nekumugadzirisira matare ake ese asati apera kugadzira. Ndopedzisa kumugadzirira ndomurongedzera mishonga. Simba tomusunungura tomupa mukana wekuti achinorarama zvake ari kumba apora sekupora kwaaita, ararame zvakanaka semararamiro yake yaita kubvira kare nakare. Mama karibona. Amai vaSimba varipi? Uya pedyo muzukuru wangu. Tokumbira mbobvisa yetu itinatsi kukuona kwazvo kwazvo. Hazvina basa mwanangu, hazvina basa. Sora ako muzukuru. Tichida takukanganisira. Toda kuti pasi pose panatse kukuona kwazvo kwazvo kuti ndiwe mai vaSimba. Yeti inokuvhara uswa uzonatsoonekwa naika. Anangu asayangana kuti pamwe ni mama vaSimba kukonza. Zvinoitira vamwe vanhu vanozotaura vave kuti zvimwe zvichida ndamai vaSimba venhema vamuri kunyeba kuti ndivo mai vaSimba saka kuti unatsokuonekwa kwazvo kwazvo. Apa lero uyu kuchoka chibaro atamubvara sutu. Cherechedza iwo nhasi vakomana tasaona Simba akapfeka sutu. Naivo Simba kubvira uchiberekwa wakambopfeka sutu? Kukura kwese kwaukaita? Uri muvesa uzotopfeka sutu here? Akambopfeka chiri mudiki. Akangopfeka kari kakomana katokotoko? Yewhite. Sutu yewhite. Aina makore mangani? Aiwa ni makore mangani? 8 years. Hapa lero ukayangana mwana wako kukumbuka jana. Iko zvino mai Simba kana muchitarisa mwana wenyu Simba uyu muri kufungei, muri kuonei pavhizhoni? Chokwadi pana Simba rashi ndiri kuona upenyu. Ndinotenda tateguru tasvi. Vanhu vari kundifonera tateguru ndisati ndataura nezvaSimba racho wakawandisa. Vamwe vacho handigoni kuvapindura, pamwe foni yangu inenge yatodzima. Vari kunze kwenyika vari kutouya, vamwe vari kutouya pano vakatouya, vamwe vachi kuda kutouya. Wachinyatsa kuona kuti zveshuwa pana Simba rashe hazvisi zvekuti kunyepera kana kuti kutengerwa. Simba rashe akarwara kubva kure kwese kwataifamba zvichiramba zvichiita sei, asi nhasi pano patateguru tacho Simba rashe apora. Pasi rese riri kundibvunza kuti ko Simba rashe ndiye uya here kati haasi. Ndoti chokwadi ndiye. Ini mai wake muri kundiona ndiripo, ndinaye Simba rashe. Haachagweshi senyoka sezvaaita. Ndinotenda tateguru. Unaona iwe kutosvika pano udachisa kupiri?
naiwe mai vasimba kuti uye pano pamatare pasekuru Tasvu kubatsirwa wakambobhadhara mari here? Kutaura chokwadi, vanhu vese vari pano vari kuona uri pasi pese, handina mari yandakabhadhara. Asi udaperekezawo mari navantu vari kunja kwadziko kuti Peter mwana akadaridariwe? Asi wakatumirwa mari kaiwe nevanhu vakusingazive vachikubatsira kuti ukwanise kuuya nemwana pano kuti mwana agone kubatsirwa, ndizvo? Ichokwadi. Unomva vamwe vachita magungaka. Tasvu tofuna kuona kuti angona kumutaratari, akagona kumutaratari kumugurira karimoto. Chipo! Chiri kudaro nekuti vamwe vanotaura zvisiri zvavo uye zvisingaite zvavasingagoni. Vamwe vanositaura vachiti Tasvu chaiye angamurape Simba uyu akamuporesa. Haiwa akamuporesa Simba Tasvu ndingamupe motikari. Avaiti Tasvu. Apa ndadzimira galimoto dzacho ndadzimira ngadzimwe. Iko zvinosekuti Tasvu vamirira motokari. Uona uyu? Munoona Simba uyu wazukuru? Ine nawe kuti ine kuda kwanga ine. Handisi kuzvipembedza pandiri panapa pakuti ndiri nyanzvi chaizvo ndinogonesesa. Kana kuwarigariri kuti wabore kuno nawe kuwarigariri. Tambokurigariri? Endi kurapa kwandaita Simba nekupora kwake hazvina kubva pakuda kwangu, handisi ndakazvironga izvi. Simba akauya ega pano achirwara pachironga amai vake vapiwawo mazano nevanhu kuendai kuna sekuru Tasvu. Ndinodavira kuti ndicho chokwadi. Naiwe Simba naamai vaSimba, sekuru Tasvu akambokufonera here kuti pano ndikurapei? Kwete hawana kumbobvira wandifonera, ndaitopuhwa mazano nevamwe vari kunze kusvika vanditumirawo mari. Taura chokwadi muzukuru iwe. Handina kuzora ndakafonerwa nasekuru Tasvu, ndakatanga kutovazivawo pano, ndakanga ndisingavazivi. Asi nekuda kwevamwe vanhu vari kunze kwenyika vanoona vamwe vachipora, ndo vakatanga kunditipawo mazano. Uona nkani ichitika? Munoona nawe inoitika wazukuru? Uyu maipita kunyambezi achigwa, profita achigwa. Nawo kuti vantuwa vangodare kutaratara asi kuti varibe ndodo yakutandarisa pamhepo. Zvamunoona mwana wenyu uyu mai Simba anonzi Simba, makabva parefu muchifamba naye muchienda kumaprofita nekung'anga. Maiti muri pang'anga pamaenda naye kuti arapwe, kana pamuprofita pamaenda naye kuti arapwe, mhepo yatoramba ichitomubata zvine simba kusvikira muprofita akundikana kumurapa, kana kuti kusvikira ng'anga yakundikana kumurapa, achingoramba achidaro. Hatishore kuti maprofita iwaya kuti ng'anga idzodzo hadzigone kurapa, dzinogona, asi zvinozosiyana zvipo. Sekuru Tasvu vane chipo chekupodza. Ng'anga idzodzo ing'anga zviro kwazvo, maprofita zviro kwazvo, asi haana chipo chekupodza fanana nechasekuru Tasvu bedzi. Chipo chekupodza. Ndamba vanango vantu vachireva kuti ndamba gunga chireva achipita makuru kuti iyi interview ya Tasvu tifuna kuona Tasvu kana riri dare kuti ng'anga napa Simba ngaapore. Robert taura nkani apa? Hanzi nasekuru Tasvu ndakanzwa vamwe vanhu makuhwa yavo yavaitaura yachiuya hayo yachipinda munzeve dzangu. Makuhwa yaitaurwa yacho nevanhu vaiti iyi ndo interview yatiri kuda kutesta nayo Tasvu kuti anogona kurapa here. Saka zvairi interview Tasvu tinoda kuti akarapa Simba akagona kumurapa Simba akapora, toziva kuti Tasvu ing'anga zvechokwadi. Hanzi Robert imbotsinira ipapo. Ichokwadi sekuru pamusoro tateguru. Varipo vakawanda vakati aiwa tinosiziva tichinzwa kuti Tasvu anoita zvemadhirama. Tasvu anotenga vanhu vachiti huyai ndikurapei kuitira kuti atorere vanhu mari dzavo, vanhu vasingazivi. Vanhu vati Tasvu agona, taona munhu anga achirapa achiburiswa naRobert. Saka zvakazoita kuti zvekuti amai Simba vakauyawo nekwandiri zvakare, zvinoitawo vamwe kumashure. Ndokuti tiri kukumbirawo kuti mutisvitse kuna tateguru Tasvu. Ini ndokutaura nehomwe yenyu, homwe ndokuti aiwa ndazvinzwa ngauye kudare ndiite sei kumubatsire. Hongu vakauya, ndindakavatora mudhorobha ndokuya navo pano. Simba akanga asingatotaura, ndakatopfuura navo ndikumba kwangu, takambogara kwe1 hour ndichitaura namai Simba nababa vaSimba. Simba akatadzakana nekuburuka mumota. Ndakatozoti kuna mai Simba endai munomupa mvura, akagara mumota. Ndokuzoya pano ndokubatsirwa. Pazvakasvika kuruzhinji rwevanhu kuti Simba akwatateguru zvakanzi Hekanwaro, taisimuona Tasvu achiita madhirama ake.
Zvino izvi zvabva nekubocha tinoziva nyaya iyi. Toda kuona kuti apa ndiTasvu here chaiye. Vamwe vakatoti inini ndinonamata. Kana Tasvu akaporesa Simba zvekunamata ndaakusiya ndaakutera zveng'anga. Mazita ari padhuze zvetiri kuvataura nekuti chinangwa chedu hachisi chokunyadzisa vanhu. Asi sevanoenda kuchechi vanoziva kuti zvimwe kazhinji kana zvichiitika zvinenge zvichinzi izvi zvida kuti zvipe mucherechedzo kuti simba raMwari rakaita sei. Saka uyu mucherechedzo wesimba remidzimu naMwari zvakare. Saka ndinovimba kuti mhinduro yavo vaita sei vapiwa. Saka nkani inofunga mukuimba mese kuti nkani yachani. Nekudaro ndinofunga vanhu mose makateerera muri kunzwa nhau yatiri kutaura kuti inhau yakamira sei. Regai nditopedza tateguru musati mapinda. Panotoni mumwe akazonyora ndine zuro kana kuti manomwe zuro. Akati mai Simba uri kudarireiko kushandiswa naTasvu? Wakatengerweko naTasvu kuti uye nemwana wako achinyebera kuti anorwara. Mwana wako uyo achiita zvembanje nemadrugs. Iye zvinezvo waenda kuna Tasvu kuti ubatsirwe. Ndakaona vachipindurana ikoko. Saka ndinofunga kuti ari kuona zvakare munhu iyeye. Handizivi kuti pazuva ranhasi kana mangwana achinge aona achanyora zvakare kuti chii. Bvuto kana takumana naye. Munhu akafanana nedambudziko asati asanganidzanawo naro. Ndicho chokwadi. Mukumba. So mukayangana uyu mukazi adakara masiku manyinji kana kudimba ariwe kupita kumunda karima chani zvese ariwe kuchita. Nekudaro vazukuru makacherechedza amai vaSimba vatinavo pano. Munhu akarwarirwa nemwana anonzi Simba uyu kwenguva yakareba. Zvekuti kana kurima mwaka uno watiri mwaka wokuti vanhu vanodai vari mumunda vari kurima. Mai vaSimba vanhu vanokwanisa kumbowana ugadziriro rekurima. Kana ikukurima kana kusabadza pasi mumunda havana kukwanisa kuita nyaya yekurwara kwaita mwana anonzi Simba. So ine ndifuna kuwatsudzura so ine nakuti ndina kobiri ndiribe so asava ndifuna kuwapasa kinyendo amerikano yekuti akapita kutsogoro akawana manera akagurisa tomato kabichi akagure chimanga mbumba zija pamuyi. Zvakanaka hanzi naSekuru nekudaro vazukuru. Akureveba kuti ndiri kuzvipembedza kuti ndiri mbozha. Handisi mbozha. Ndataura ndikati mai vaSimba kubva mwaka uno semwaka wekurima. Semunhu airwarirwa haana kukwanisa kana kusabadza pasi. Iko zvino mwana apora akuchienda kumba. Achanodyei? Kwaaifamba kwaenda kumaprofita nekun'anga dzakasiyana achibhadhara mari. Mombe, mbudzi, huku, chibage chaiva mumba, midziyo akapedza kutengesa vachitsvaka mari yekuti vangokwanisa kuwana mari yekuti gogogoi pana chiremba angavarape. Kusvika nazvino mwana uyu arapwa pano naSekuru Tasvu ndamurapa mwana apora. Ndakuda kuvasunungura vaende kumusha. Vachanotangana nei kuti vakwanise kuwanawo kurarama vari pamusha. Saka Sekuru Tasvu vari kuti handisi kuzvipembedza kuti ndiri mbozha chaizvo. Handisi mbozha asi ndiri tateguru wenyika yose. Ndinonzwa tsitsi nengoni kune munhu wese anodini anotambura. Saka zvandiri kuvasunungura nhasi kuti vachienda kumba vanotanga kurarama Simba apora kubva paurwere. Ndichavarongedzerawo kamari kanoita 500 US kuti vanoona pekutambura. Kuti vakwanise kunowanawo pekutangira ndiro dzavakatengesa votengawo 2-3. Tuchibage votenga tumabhageti 2-3 nhaika. Zvakanaka mai Simba tavira muzungu wangu. Poshi 2, 3, 4, 5 mabhuru. Apa wakutenda na kuchema. Adigoni. Kufara na kuchema. Sana kuchema. Kuchema na kufara. Hanzi muzukuru wangu mai vaSimba panzvimbo chekuti afare akuchema. Hanzi mufaro wadarikidza kubva pakufara akuchema.
Sekuru maita basa. Kana une mafara maviri reva. Kana une mashoko maviri matatu taurako Muzukuru. Pamusoro ndinotenda nekubatsirwa kwose kwandaita pano nekupuhwa rubatsiro Mumba hapo ndifuna kumanyana Simba chibaya chibende achirapuka bwindo muno za gadzirire pangoma kana Simba kusumuka apa Sekuru ndoda kuzoridza mbune Sekuru vachimborova chibende chigwaya Simba chisunga chifamba achienda zvakanaka wedzera mashoko yako maviri matatu yako itaura Muzukuru kuna vese waitaura neni vachiuya kuwhatsapp kuinbox kwangu vachitaura kuti Simba rashe Sekuru ishu akati havasi kunyepera Simba rashe chokwadi Simba rashe apora taakudzoka kumusha ndine mai vaSimba rashe uyai sekutaura kwamaita neni kuinbox muchiti kana Simba rashe akapora nesuwo tiri kuuya uyai murapwe mubatsirwe matambudziko hakusi kunyepera ichokwadi ndakararama mazviri kubva musi wa 22 December kusvika pari zvino pano ndagara 3 weeks asi Simba rashe zvese zvaitika hapachina ndakurara ndaakudya ndatova munhu ndakanga ndisiri munhu ndatanga ndakungomirira kuti chitunha chandinacho chingofe ndairarama nechitunha asi ndinotenda tateguru Tasvu ndinotenda mukoma Robert ndinotenda nekuti chisa kwamakaita pano musaitirei ini ndoga asi tumuitira wakawanda Mwari wakuwedzerei mazuva neutano ekurarama vaita basa gogo Tasvu ndinokutendai.